ngangoda kukorekta pabereko wangu. Alright. Kwanzi izu mwana wangu asi kuti vana vangu. Okay. Ndine vana vaviri. Muna 2019 ndakanodzidzisa pachikoro chinonzi Budesi chiri pedyo nechikoro changu Tsenguru. Saka ndandine vana 2 vanga vachiita form 3. Saka ndakabva ndatsvaga nzvimbo pachikoro chavo kuti vana vangu vapinde ipapo. Ndobva nzvimbo ndaiwana gore rimwe chete iro 2019 musi wa5 June ndandichiritaya. Ava vainga vachidzidzisa ndi muzukuru wangu anonzi Tsiga, naiwo futi muzukuru wangu. Ndobva ndakumbira Tsiga kuti Tsiga, ndakubva pachikoro vana ava vari kuita form 3 ndikaita sei. Tsiga akati asikuru siyirai vana ndiite sei ndigare navo. Ndobva ndasiyira Tsiga. Tagara 2020 ndofunga ndiyo COVID. Vana vangu nemararamiro avanga vakuitawo ikoko anga asina kumira zvakanaka. Asi chokutanga kwakatanga kwadaidzirwa exam fee. Yadaidzirwa exam fee ndobva ndabhadharira mwana 150 mwana wega wega. Right. Ndabhadharira mwana wega wega ndobva ndaclear exam iyayi. Nokuda kwezvazvakuitika zvichitaurika neCOVID pamwe chete. Ndakati bheta nditese ndibvise vana vangu. Because panenge pane sound abuse. Saka ndakaenda kuchikoro ndobva ndataura nemunhu anga achigara nevanhu. Ndobva taurirana zvikada sekuri zvishuwa transfer yevanhu. Ndobva ndaenda kuna dati ndounotsvaga nzvimbo. Ndobva ndaiwana. Zvikanzi achiita isechi ndaimunokliwa kwakubhesi kuya. Vana vauye kupi kuno. Ndobva ndaenda kwakubhesi ndokutaura nevarume ava. Ndobva ndakliwa. Ndikati right ko nyaya exam makaregister iri vanhu. Zvikanzi hatisati. Ndikati kutoita sei. Zvikanzi tinovaregister iko kuno vanozoya vachinyorera kupi kuno. Ndikati zvinoita here. Zvikanzi hazvinoita. Ndobva ndaenda kudati ndobva ndavataurira nyaya. Zvikaine vedati isati unodzidzisa vana vanozoenda kunoisa rekodi yakanaka kune chimwe chikoro chekwavanondonyorera ikoko. Kana vana venyu vasinganyoreri pano ngavadzoke ikoko. Ndobva ndadzoka kune vanhu ndikati ndonyaya yako. Havasi kutakukwanisa kugamuchira vana vanoda vana vanonyorera kupi ikoko. Saka toita sei. Zvikanzi sekuru imi mendai munobhadharira vana. Mari dzedu dziri kubhengi. Saka isu patinochitora mari tichigadzirisa mari tiita sei imubhadharirai vana kuitira kuti mazuva vana vanogona kuvharirwa. Ndikati pakanaka. Ndobva ndaenda kudati vandasvika ndokubhadharira vana. Ndabhadharira vana. Nhasi ndaakuchimhanyira manje kuti mari dzangu dzive muna 2020 hapana chakabuda. Kwakarasa Mungu mari yangu kaiyaiya hapana chakabuda. Kwakarasa Mungu mari yangu iri kuramba kubuda nei kakawandisa ndichinda. Kusvika ava vakazondipa advice. Zvikanzi no munhu wekuti wewe mari yako inyatsobuda ndibhesa. Wozibhesa ndiye anosvikirwa nemari pese pese. Nditauriranayi naye. Ndoenda kuna bhesa. Zvikaina bhesa ini ndotambira mari handiauthorize kuti mari inoshanda izvi mari inoita izvi. Zvinoauthorizwa naheadmaster nekomiti yavo. Saka inini chandakaziva chete kuisa mari kupi kwainofanira kunge ichiita sei ichiinda. Ndadzoka kuna vakarasa Mungu. Vakarasa Mungu ndokuzokutaura munhu iwe. Vamwe vacho vanenge vari kuti vana vacho vakaregista pana. Ndikati vakarasa Mungu mari kuzonawo. Yevana vakaregista nevana vasina kuregista. Budai pachena ndione inini kuti vana vangu makavaregista iri hamuna. Kozi kana makavaregista imini zvoreva kuti vana vangu varegistwa zvikoro zvingani zviviri. Ava woenda unotsvaga mari kudzava utsvaga mari kudzava kuya zvikanzi zvishuwa vana vaya havana kuregista. Pakanaka mari yangu zvikatakusara tichiita sei tigadzirisa mari yenyu muchinda yenyu. Wandaenda takanetsana kusvika zvaramba. Semunhu ndakaenda kuwa advice yekuti uyu bhesa uyu ndiye anoona nezvemari. Ndobva ndanzi zvekare ndiye wamunokwanisa kudhila naye. Ndobva ndaendera kudare bhesa. Ndaendera kudare bhesa pamajastri. Ndandiri kubhindura nichendera kubhindura ipapo. Bhesa uya
awe yasungwa kuno batsika madziro wotumirwa futi kechi2 batsika madziro kechi3 atumirwa zviri hati ndoba ngaya yapinda mukoti yotongwa ndoba ndanzina baba uyu bhesa zvataura ndezvechokwadi uyu mugamuchiri wemari muri dzaluza ushanda wemari ndi headmaster oh sir kandi makashaisha munhu wamakadi wamakamangarira indai munomangarira chi headmaster ndinofunga ndine judgment paper racho riri pana rakabva kuvanejustiration panapa saka ndo pandakazouya manje kubva muna 20 muya kusvika iko zvino izvi ndaenda ndatora mapepa ekumangarira vakarasa mungu vari kuignore ndadodii kudoinda nekumapurisa vakarasa mungu vari kuignore ipo panapa nditoshamisika chaizvo kuti nhasi vazouya saka kusvikira pari nhasi mari yangu yacho nayo hasati ndaiwana kunyaya ndinayo maita henyu vakarasa mungu zvinokupai mukana kuti mutaure kupikisana kana kuwirirana mazataura asi ndoda chokwadi ndo chinotaurwa nyaya yataurwa sekumakuranga ndikuinzwa asi ndine mandiri kupikisana navo pamwe tangedotanga mukati medare changano chokuti vari kusungisa inini here kanisa mungu kuti vakapa inini mari yavo inini kandi mari yavo vakaisa kuchikoro ini apa tisida kuti mubvunze mubvunzo vakutisana mune mazira munoita inini kuti zvataura zvakachapindure mabvunza kuti vakasungisa inini here kana kuti mari yavo vakaisa kuchikoro ichokwadi mari yavo vakaisa kuchikoro wedre kuti chikoro haritaure chinhu chimwe chete wedre kuti chikoro rinotaura SDC rinotaura mabuildings rinotaura dzimba dzevarairidzi nemaruva yari pachikoro asi zvese izvozvo zvine representative wazvine anova anoona zvese anova headmaster ndosaka vadaidza inini baba uyezvo mubvunzo wamubvunzo uri chii pachikoro bandautaura kuti toti dare razopisa chiti ngavadzosere mari ini kuno kundangoyasangarasa mungu prosper ekuchikoro hapana kacharumbozonda ndakamirira chikoro kuno pandozodzoka kuchikoro nenyaya nauitaurai maziviro enyu zvakaitika maringe nomari dzovana dzavakabhadhara matero avaita kuti vakabhadhara mari yavo examination fee chokwadi vakabhadhara mari yavo vakatobhadharawo iri ndobva vatora mari yavo sezvo musina kuzorejista chi mari iye ndo zvinova zvava kutenda vada mari yavo yamusina kuzorejista iye kubva kwauri iwewe inini misanyanya zvinotengesa zvitoro mari dzepachikoro kana dzichibhadhara semazira kana kuchibhadhara mari dzeexamination fee dzinoenda dziri separate mari rusiti rwake kuti mari iyi ndeexamination fee dzebuilding fund dzinoendawo dziri separate pamukapirwa mari nevava muchienda muchirejista mari yacho nayo mukapiwa rusiti here ava ndo rusiti ava mukapirwa rusiti na base hamuna kupiwa rusiti ukangoshinga chete mari zvakaitika ndezvekuti vane nhamba yavaishandisa yepafoni saka ndakasenda ndainfect kana mafizisi ndaisenda nenhamba yachikoti yacho nditori naye kumba saka uyo bhesa akanyatsopinda achibvuma kuti zvishuwa mari vakabhadhara avawo futi ndobva musowatavati isisu tsvagurudzai kuti pamakarejista pakaita mistake here kuti makarejista vana vangu ndinyatsobata shuwa vakatsvagurudza vakaona vana havana kurejista idikazvinoita kufind out kuti mirai zvenyu baba kwesoko ndikuona kunge tikudzokera mashure ava havasi kuramba nyaya yacho imi baba talongisa kuti ava vakadirectwa nani kuti endai munoona bhesa kuti vawane mari ipapo paiti ndikupikisana napo
andambona kusangana nababa vachitaura mashoko chivadharita izvozvo kuti ndakatongona bhesa kutoanisamo achiti ndasungwa ndikuda kusipokota. Munoreva kuti hamuna kana pamakataurirana muri vaviri nababa vakudawo mari yavo? Baba vachanga kuuya chikoro ndaitovaona vachiti vakatanga kutombouya headmaster havasiri vaenda nyaya dzemaexams dzeto nadeputy vakatombouya pachikoro vakaonana nadeputy anga deputy panguva ina anga ainzi Madam Sherry vakatoonana naMadam Sherry muofisi mangu ina havana kana kuzvipinda vakatobuda maitangu vakunetsana vaitopukutana vakabuda vakaenda gare ndipo pandakazona bhesa kutoya kuti inini ndasungiswa namapuranga nenyaya yeni kuti chandaifunga baba daima muri vamwe muri kuona kuti nyaya yenyu muri kuda kuivhuma muchidhauta kupinda mairi. Munoreva kuti misa headmaster deputy anetsana nemubereki auya pachikoro imimi mongoitawo zvokungonzwawo kuti havanenge vari kungonetsana ndokubva matadza kuva neinformation izere. Bhesa ndokubva asungiswa ndokubva atoenda kuburikidza kwenyaya yechikoro. Imimi sahead motaura kuti nyaya yacho hamuizive muri kuti kudii? chakamira hana kuti hanya ndizive handabvuma kuti mari yavo vakabhadhara ndiri kurevera pakuti ava vachiti vari kuda mari yavo kwese uku vongokwanisa kuenda kunotaura nabhesa na matenani nadeputy imimi musina chamuri kuziva pakufamba kwavo vachifambira mari. ngavabvunzira mune musoma kamutaura nenyaya sekupedzisira wacho zviri kunzi deputy head mukadzi wacho naye ndofunga indakanzi ndihead of finance ndiye munhu wacho wandakazoti endai munotora mabhuku akarejistwa vana ndinyatsokubata chokwadi handinomboni deputy ava ndainge ndichiita sei ndichitosvika nearly every time ndaisvika ndova ndaitanga kuona head of finance pachikoro njani head but vational deputy aiwa head of finance ndiyani at the end panoitika zvinhu zvese pachikoro zvinozopedzisira zvaakunani kuna head chii chikaitika kuna head vanhu mari zvavo dzesai zvisizvikundi zvaitika pandi kuti nini pandakapedzera kuzunzwa nyaya yanzi vabhesa aenda kudaro vakonana nabhesa kudaro vakatozondimhagarira futi nini amapuranga kucivil court nini ndakaresponda kucivil court nelawyer andizoti vakakomunicate nelawyer kubva ipapo hapana chakachikasira sei chakazongoitika ndakatozoona ndakubatwa nesati kwese ikoko tingatenderera ngatisiyei kwese kwataendawo toda kungodzokera pakuti muri kugutsikana here kuti ava vakabhadhara mari yavo vana vakasanyora pachikoro zvokuti vakabhadhara vakasanyora pachikoro shuwa havana kunyora pachikoro vati vari kuda mari yavo muri kuti kudii ava vati vari kuda mari yavo imise chikoro nekuti ndimi iyo zvikana takatarisa hedu tinotaura kuti ndo chikoro kunongedzera mabuilding yanaya takataura kuti endai pachikoro munotaura zvakati vanenge vasingataura kunzi munozotaura nemapuranga. Isusu tati ava vati ndiri kuda mari yangu semaziviro amuri kuita kuti vana vavo havana kuzorejestwa pachikoro chenyu ivo vakasiya mari pachikoro chenyu imi muri kuti kudiva akuda mari yavo isina kushanda. Imi sahead mukuru wechikoro ichocho mari yakapinda pachikoro chenyu haina kuzosenza vakuida muri kuti kudii? pandikuda kusengedukisana kushangana nekuti amutange kupapikisa ka musina kupindura zvandabvunza ava vati vakuda tangai manditeerera musati mapikisa nokuti makapikisa musina kuteerera kamunopikisa zvisizvo. Ava vati sekugutsikana kwamunoita kuti mari yavo yakabhadharwa pachikoro penyu vana havana kuzonyora vakuda mari iye isina kusenza. Kana makaisenzesa taurai kuti takaishandisa mobva mavaudza vazive kuti yakashandei kuti vasaiwana. mari yavo vachidzosera nechikoro kuti ndakarasa mwiri chikoro ndini aiwa kazi ndinzwe chakamberi chiripo here chamunoti chikoro ipapo pese tinoda kuti titenderane. Chiripo here chamuri kuti chikoro chikoro chenyu chinonzi chii? Chiripo here chamunoti chikoro chinonzi tsengurwe chacho chamunokwanisa kuti unzirawo chopindura nyaya iyi?
chikoro chiripo chine vatungamiriri tati chiripo here chikoro chamunoti tsengurwe chakatora mari yevava chinokwanisa kuya kugara pamakagara apa motiisira icho chemusuduruka chiripo chinouya munokwanisa kuya nacho tiri pachikoro yedu finance pachikoro ndiani master achideputezona nadebiti wani naii then mimi pamukapiwa mari dzeexam chiri fee panozoyai list inwe vanoisa vanenge vakaenda sei vakabhadhara mari right according to your statement list yerauya muchiona mazita evana vasina kuati chii chikaitika muchiona kuti shuwa vana havakarejista hamuna kuzvitorera muri head of finance pachikoro nokuti apa kana mari yakudiwa head of finance ndimo muri accountable panhau iyo hapana umwe angabvunzwa nokuti pafinance pana head nani nadepute asi ndiro tikutaura nyaya dzemari kai but pane imwe bandiko ramusiya ronzi refinance committee vanotova macounter signatories echikoro ndobvumataura chikoro kwatiti ndikofuti mirai kutaura zvatikuziva mati finance committee inini ndiri secretary izvozvi wepachikoro paSDC handiri finance committee head waine ndiani chikoro chese chakabatana makommittees yese ari pachikoro mukuru waine ndiani saka muda finance committee azopindura imimi dhani imimi ndiani okay chimire muzvina pane pangaita kutaura pangaita mbusiriya zvishoma takamberi pakukota pane vanhu ava vanotituma kuzotaura zvokuti takachivasevha kuti headmaster munhu ane chiremerero izvo zvimufoni mangu izvo zvitaurika uno ndine 6 mamessages yachitaura nezvenyu nenyaya dzekutoti vanototichangamire vatiregerera nenyaya dzekudya mari kwaheadmaster vane nyaya dzavari kutotaura kuti dzimwe dzacho dzitori kumapurisa vane dzavari kuti macommunity service vane vari kuti dzinemi dzimwe dzamutobikira saka zvino mukanione takuiendesa paka tiri kutumura zvose tisati mimuitwe out of service completely than kungotichangamire ndichavabhadhara baba torega kutumbura zvizhinji zviri mumozhanhare ndati inini pandachida kuti tibatsirane ka ndiripo pai pandati inini munokwanisa kuenda kunotitorera chinhu chamuri kuti chikoro chichiuya chinenge chiri chichii ichocho ini ndaipinza kuti ndakauya ndakamichinzi tsenguru secondary school yakadya mari yemunhu ndo yandakamirira saizvo zvainditira nyore zvoitira nyore kuenda kunotitsanangura tsenguru wechikoro isu sechikoro setsenguru secondary school pane mubereki akadai akazomba nemari yake akabhadhara saka mari yake aenda kubata enda azokunzwai ava nyaya yavo vari kuibvuma vari kuti inini mandisungisa semari yandakadya ndiri kumba kwangu asi dai mandisungisa ndiri muzita rechikoro chetsengurwe izvozvo ndinotenderana nemi ndazokubatai zvakanaka saka kureva kuti kusungwa kwavo vaenda kusungwa semunhu angotorwawo Samuel kureva kuti mari haisi kufanirwa kunge ichibuda muhomwe mavo iri kufanira kubuda pachikoro saka zviri kufanirwa kunge zviine umbowo nechikoro kuti headmaster vasungirwa nyaya dzemari dzechikoro yakabhadharwa pano ndokune point yedu ipapo pakanaka ipapo ndaugaisa nyaya ndakabanga mari pane munhu angari headmaster akatosungwa ari kupikira nyaya dzacho saka matauro avaitaka dare renda ichiti munhu iye watatouona wewe ndiye ari kunzi ari kudya mari akasungiswa ari kutopika ini ndisirini munhu saka ndo nyaya kuti ndigadzise mukati medare tisingaende zvedu kumberi ini ndandiri kufunga kuti sepoindi yamataura yakanaka ende iyo yaifanira kutokoreka nokuti hamufanirwe kusungirwa sekuti mari makabhadharana kudzimba dzenyu zvinotofanirwa kuindiketa kuti ichi chikoro
ini ndandiri kuti tapagadziridza saizvozvo stiwari kuya kudzoka kumira pandimi muri kuti kudii panogadziriswa sei panyaya yemari yababa vachida mari yavo tadzoka paipai kwete kwokuti imi takutorirai kumba tapa chikoro manje makamirira chikoro kana ndine rugwaro manje samoni yakatisunga sechikora nditi zvinotisa nyore kuvatsanangurira ini kuno kunokutongodzoka ndodzoka kufaina chikomiti wakuwenda vatvatsanangurira ndonyaya iriko zvinhu zvana zvakamira kureva kuti muchidiku muri kuti hamukwanise kuti mutongo nekuti samoni riri kutaura kuti makadya mari semunhu anga ari kumba kwake isiri kubata chikoro muri kutoda rimwe samoni rinotsanangura kuti chikoro ndo chasungwa imi muri ndimi muri pamusoro pacho mubvunzo mowatoka ndokuti kakabhadharwa mari ndimanga muripo here muri kakabhadharwa mari ndimanga muri here imini ndimi hedi pachikoro odzo samoni totida zvengedzara kusunga as personal nyaya dziri dzechikoro handi ndizvo asi murume uyu mukutomuziva mukuti akatombouya akatomboda kunetsana nadeputy mimi makazviona muri kuti makambokusungisai koti muri kuti makaanza neloya ndizvo handiti asi nyaya yake muri kuiita seimini muri kuiziva kuti akabhadhara mari isina kuzoshanda handi ndizvo imi mosa headmaster mukuru wechikoro munofungei pamusoro pomunhu akuramba achiuya pachikoro penyu achihwisa mari isina kuzoshanda imi muri mindimi mukuru wechikoro nyaya iyi ndaifunga kuti inogona kuramba inotijira nguva zvaa zvakatonaka kuti panongoitwa macollections yenhengirikini yesamoni vobva vatopirwa sezvavari kuda mozouya sondiderogation yacho yechikoro ngekuti nyaya iyo yakajeka nekuti ava bepa iro rakavasunga kana risina kujekesa ava havagone kunosunga komiti nevamwe vavo vanoshanda navo pakubudirisa mari idzodzo kuti vawirirane kuti chikoro chaane mhosva iyi izvo zvava zvigone nekuti samoni rinenge richitaura nyaya yavo ivo karasamungu kwete chikoro saka indiri kufunga kuti nyaya yaifanirwa kuti imbomira apo potogadzirwa samoni rinotovasunga izvozvi riri chikoro racho vobva vadzoka mudari asi kwete kuzoshaika zvakashitika pana vasinza rovo azvigona kuti chikoro chisungwe zvinekuti nyaya ina marisitsi watova umumbavha futi wavanenge vakuita ivo ndo vakadya mari ndechikoro tada kukupindura amai SDC committee ikasungwa vakayavese naheadmaster umbo unobuda pachena notava kana pasina gwara iroro vanongoramba vachimzekadare chete plus tichiwedzera ipapo nhasi ava vacho futi vanyakubhadhara mari vaya havana kutambidza saka hatigone manje kuti ipapa ndosaka tati patataura kuti ngapagadzirwe samoni ava vanenge vachimirira chikoro kureva kuti ava vanozoita tsvagurudzo kumafambiro akaita mari nekomiti yavo vaine gwaro rikutaura kuti kune mari isina kufambiswa zvakanaka ipapo kana manyatsotinzwa vaitregaipatapinda chataipiwa nyaya irega tiijambise tizoita tsvagurudzo tichashedza komiti dzawena but semutungamiri wecho hamusoita zvakarongeka kuchikoro zvakangofanira kuti bati mune finance committee yamamuchitaura mega panapa kuti kana dai yanga iri mari yeexamu yabhadharwa kana dai kuti haina kuzoshanda inoitirwa sei mari yacho inozoserwa yabhadharwa mari iyoyo kotozoti mari dzedzo dzinobhadharwa kuchikoro sezvambotaura kuti pane building pane chakati dzine madepartments saka iyoyo yaifanira kungoramba yakamira saizvozvo kuti yatadza kunzi haina kunorejetswa kuya yaifanira kuzorera mari iyoyo saka ndaona zvinenge zvakajeka kuti ngatishedzerwe yekomiti vaona kuti mari yakafamba sei kana yakadyiwa asi nyaya idzodzo idzo taita zvikoro zvakawanda zvikunetsa nenyaya idzodzo tine patinogara inonzi full council meeting nemakancelors 50 nemukuru wacho wezvikoro zvese vanonzi vanjaya saka ndakutoita kuti nyaya iyoyo painozopinda ndichange ndasangana navo ndotaura futi nenyaya yemari ngene nawo iyoyo kuti nyaya idzi dzamuri kudaiwo futi dzamunobvenge muchitaura tiri tese mufull council meeting taita futi imwe vachatibatsiridza futi nehombowo kuti one chii chakaitika nenyaya yemari iyoyo
saka baba itai mwoyo murefu panext sitting yededa riri kuteera ngaipinde nyaya iyoyo asi zviri pachena mari yenyu mufanira kuti mupiwe nechikoro zviri pachena ava ndo muridzi webhendi ndovari kutungamira chi ndosaka mona varuzviwa ndo muridzi webhendi asi vane mapazi avanotungamirira vane mapazi avanotungamirira saka tati aiwa kumhanya handiko kusvika regai timirire chi panext inenge iriko rini dare redu muzwa 24 regai ndakachikumbirawo kubvunza kuti ndiri kunzwa kuti nyaya yakamboenda kucivil court yanga yakapedzwa here kucivil court kana kuti yakangosiyiwa ichiriko tisati taidzipa pano ngozi tokona kuidzipa panapa imimi muchino madhisi ari kumberi kuenda civil court ndabudisa pepa rayakatora yakatotongwa hayo ikatopiwa judgment yakapiwa judgment yes ikanzi munhu ari yanga iri nyaya yabhisa anga atorwa asiriye then next ndakazotraya futi zvositaura kwamboita kuti ndivadani ndikavatumira demand letter muzita ravo ivava ndovaikanzura vakarama ndopandakazowana advice no enda usini wachief isi yangofunga kuti dzimweni dzenguva headmaster dai maisanzi kukurumidza kupita murambo muchiri munyoro kuti dai maiziva takambotora mariyo takaisa kumasports yabva yangoparara asi zvinozivikanwa regai tibhadhare mariyo kati regai chingotora yangu ndife zvangu inini ndingobhadhara zvipere zvinizvi zvine zvakangonaka asi kana mataiwa regai tingoti zvibude pachena zvidziko kuti yakafamba sei ndosaka tati regai tidii adii zvingobuda pachena saka baba dzokai isiwa 25 atauro 24 inini ndoshanda umidlensi ndaifanira kuti ndakatodzura basa sokuti kana nipiripiri pandakavadaidza ndakandatoadaidza ndichitisangana nekoti kukadomo saka ndiri kutoenda kubasa mangwana ndotozodzoka kuno munaugasti tavarasiko kana makatadza asi nefunga nepatatosvika nyaya yapera kana zviri izvozvo ini ndinogona iri pachena nyaya iyi inofambira mberi hapana chinomisa nyaya iyoyo saka ndinoziva tichaura hamuna sei hapana chakaipa asi headmaster anofambe muriko nekomiti yamataura yaifanenge iripo asi inini chandikutongoona ivo nekomiti yavo pane zvakaitika zvavari kuziva vese ndikachizvisiya asi zvinodii zvinobuda